Right. Nas tineka short one. Nas tineka short one. Chiri papa family papa. Family yakamira so. Right. Family ndakaanalyze nkaona kuti family ine 3 stages. Upenyu hwefamily uri in 3 stages. Ngambozviteka zvamutagi. Right. Pane stage inotongwa and 3 stages dzine vatongi vatatu mufamily yese zvayo. Pane stage naspawiwa Magdalene vana butterfly bomb, my god, nana Grace obvious vanogara ripo. Saka pama stages matatu iwayo, stage yekutanga inotongwa nababa kusvika ku the age of around 40-50 papa ndi baba vanenge vachitonga, but utongi hwababa hunenge huchityisa, mhuri yese inenge ichivatya, vanotonga nesword. Then stage number 2 inenge yakutongwa namoms. Mai vanotonga up to maybe the age of 60. Ndi mai vanenge vachitonga. And mai vanenge vachitonga manje take over from Ndara. Then last stage vana vanenge va in charge manje. Apa vadhara vanenge vakunana nursing home, vana sekuru vo dependa nevana ndo vavo in charge. Saka panoda kubalansiwa ipapa because pa stage inenge ichitonga baba vakaita relationship isina kunyatsomira mushe nefamily yese, pavanozokura pa 70 apa vachaita miserable. Ndosa vachizoona kuti vana vazhinji vanongozova close mama vavo, sekuru vongochembera vari vakadai vasina anovafarira, because pavaitonga nesword mai vaigara pasi nevana, tete wenyu akabuya. Umana ndambotarisa TV here, pane bhora rotambwa Man City kungodongorera kani. Saka Kimberly, mai Kimberly moroi. Mai Kimberly vepi kwewa. Right. Saka ma stages iwayo ndakavhiringidzwa newe anganyora. Ma stages acho akamira sezvo. Saka iyo stage yokutanga yamudhara iyi ndeye kuti mudhara anenge tine chimutya, mhuri yese namai vacho vanenge vachitya mudhara. Mudhara vakapinda nyarare mudhara vauya. But haina kureba stage iyo inongozopera kana moms va in charge. Moms vanenge va in charge panotanga kushanda vana manje. Vana vanenge vashanda vana moms ndio vanenge mari yese inobva kuvana inouya through mai. Mama, taisa mari muaccount menyu mozopa date. Vava in charge moms manje. But havakuzovi in charge for a long time. Vana vanobva zoita in charge ndovo decide kuti baba vana mai vanodeserva kugara nesu here kana kuendeswa kunursing home. Kazhinji varume zvava hatizosviki kwedeko tetadofa because of stress nezvimwe zvakadero. Because tinonyanya kusuffocate pakutanga apa, tinoshandisa too much. Tosvika pa 40 apo tapera. Tozoenda pawo kuna moms madiabetes nezvimwe zvakadero zvinenge zvabata. Moms vava in charge. And moms vanenge vari in charge kuma 40 ndo vanokwanisa kuchuza ndotsvaka chikombe here, ndodiniko, ndogara zvakanaka here nemurume uyu ndodini. Vanenge vava in charge moms. Then pakunoti 60 papo chakuti pane vazukuru, vana take over. Vana decide kuti vazukuru vovuya here kuzogara namai, vazukuru vochengetwa here nagogo. Saka ndo zvandakanotisa inini kuti life yakamira sezvozvo. Saka panoda kubalansiwe papa kuti kana uri mudhara rega kuita sword. Ndakatodzidza ndiri very try kuva close nevana vangu right now kudiscussa navo zvinhu kuti vazive no handisi enemy. Okay, vana ngavazive kuti hausi enemy, ngavasakutya. Right now ndareceive ka text from mfana wangu anditi kamwana kangu kane akasara tombotina time zvikanzi, Dad, I need to talk to you. I'm worried about my teacher. Ameno zvakaitirwa racism na teacher vacho ipapo. Saka unoona kuti kakasununguka. Inini mudhara wangu ndasingambobvi ndakamitira because mudhara wangu ndaimutya. Unoziva kuti tichikura isusu ndaitya mudhara kudarika maticha, ndaitya mudhara kudarika police.
uneusvika mudhara kudarika mudhara wangu ina anatombozani ndaitoita zvemagero anatombozani ndandiri tsotsi kana mudhara aripo aitoita munhu kwaye zvefamily zvinonetsa kana nditi grace saka grace uri kuti kudii nenyaya yandiri kutaura pane pandiri kurasikira hauzvinotiseri even mufamily menyu kuti mastages ari kutaurayo indinoanotisa samwe bosa mutenzi mudhara anotoita sengasipo pamba unogona kutosvika pamwe pane imwe misha funga kuti pamwe mudhara akatofa aripo zvake mai aita take over mai ichigara mumamatare nevana vayo mudhara anongozoudzwa last decision vana vafunga vamboenda vachatisiyira vazukuru pana even mudhara zikada kuti vazukuru ngavambomira kuuya momzi inenge ichadzava vazukuru vangu ngavauya vakwasha manje vanenge vachiti momzi inosara yozvo mudhara anozosara oudzwa zvevakwasha ka makazviona even president wedu paipai akazoudzwa zvauyu vanhu vese vaiziva president yanga asingatombozivi kuti kwane mukwasha achididididi dzaingokwira mundege munhu singatombozivi kuti maya munhu anotozikamwa mubackground momzi anenge ava in charge ipapo vachidiscussa kuti ayo mukwasha akanzi asauya pamba madhiwo anenge achilokwa mudhara iyo ibhaba chii Magdalene nzeve dzako ndoda kuedha live weMagdalene wa gara ipapo mira ndikuedha klika ada ndamboedha chimusikana ichi shows Magdalene yes pamwe uya unoshanda neparafini chadeclina unova zvimauyi zvacho zvoshanda neparafini murume iwe chanyambira murume uchavata chochikaonekwa pafacebook chakasvinura iwe reviyo pfungwa hadzisi panyaya yangu iyi ndiri kutaura nyaya yadopera ngatizive mastages ataa woona stage yawavo woigadzirisa kana uri mudhara uri kuma30 gadzirisa nyaya yako be close to vana vako usarega vachiinfluenswa namadhamu bozi ukaita zvokutamba madhamu anoinfluensa vana usingaziye mudhara wenyeyu mudhara wenyeyu itsotsi akambondibira mari akambodana haadzosi akandipa mari akakwereta mari haadzosi vana vanokura nepfungwa dzokuti mudhara haadzosi paipa vanozenga vainchaji vana voshanda manje ndo panenge vasingati vasvinga kuti vapa mudhara shoma manje mudhara pamwe anenge achida yedoro andozoiona via moms but kana wakabhalansisa mai havana mukana wokuinfluensa vana nenge wakaequaliza zvese usasvika senge shumba feel free kuvudzwa endaitosiwo kuudza mudhara wangu but ndaitokwatorwa nembama zviripo zvino zvaita ukada kuudza mudhara mudhara anokukwatora ndotokuudza but vadhara veko zvino chimpana chotoudza mudhara ndine magirlfriends too ndoita sei kumusha hauzaitombokwanisa kuudza mudhara kuti une girlfriend iwe Magdalene butterfly bomb ndazviziva kuti hausikumba mani ndoda kurevera kuti hausikumba right yapera yanhasi short and short saa tichimboitai dzimwe nyaya muroda kuti kudii timbonzwa kuti tikuita sei nhasi Washington David